1 minute. Ameno tuende. Kwaripi vanhu vacho? Kwaripi vanhu vacho? One minute.
Anoshimba. Saka achi magirlfriend zvakafamba sei? Mwari please. Jamai. Une maipa nashi. Vakutoka futi here. Manya ndi manya. Chimba. Wane chimba. Vajinda vale. Wane gumba vacho akakwana. 1 minute. Up. Dosa wala masbabe. Oh my God. Look, I'm not talking. Vanoerwa pakuti vari kudanana namadzibaba. Uyu ndiangani hasha kauzi. Kuna mwata chuo ilo. What is waiting? Nameno tuende. Sando mazibaba! Sando mazibaba! Kowaripi vanhu vacho? Kowaripi vanhu vacho? One minute. Up. Dosa wala masbabe. Oh my God. Look, I'm not talking. Vanoerwa pakuti vari kudanana namadzibaba.
Anosimba. Please. Saka achi magirlfriend chakafamba sei. Mwari please. Ndichada una Yamai. baba. Une meipaneshi. Vakutoka futi here. Manya ndi manya. Mama baba wane chimba. Wane chimba.